we don't write. Tainyorwa mazi. Mazi tainyorwa ni manesa. Tainyorwa ni magadzi. Tainyorwa mazi. Ni vanhu vakanyora vanhu last week tainyorwa na gadzi. Gadzi vechirume na gadzi vechikadzi. Ah, mina zvanga zvitora kuti. Atinyore na masevani. Hanzwa kuti baba. Hanzwa kuti zvautaura. Vari kuti hatigare kumba kumwe chete. Saka taita nyorwa. I'm going to go to the hospital.